pamusoro idari pamusoro ivangu iyi ndinonzi Gladys Chirinda. Chakaita kuti ndimagare maputire ndichogara ndakadanana maputire uyu 2021 akandiroora musi wa1 January 2022 musi wa1 January 2022 ndopaakandiroora zvekundibvise mari. Andidaro wakabva anditi iwewe chisiye basa tichiende kowake musha tigare. Ndikati hazviiti kuti ndisiye basa nekuti ndine vana vangu vandinawo baba vacho akashaika. Mami na vana vangani? Inini ndine vana vangu 6. Vana 6? Ehe. Mwadi uzopinda na huko? Ehe. Asio huko? Ehe. Akati vana venyu vamuri kutaura, ndikati ndine vana vangu vendiri kutaura nezvavo i2 vachiri kuprimary. Ava vasikana 2 vakaroorwa. Ava vamwe vakomana ava nhau dzeschool fees dzakatodini dzakatopera nekuti vaakutopedza plus vaibhadharirwa ndibaba vavo. Saka ava baba vavo vakadini, baba vacho vakafa. Ndini muchengeti, ndini baba, ndini mai, ndini hama dzacho dzekwababa nehama dzekwamai zvese, ndini zvese. Saka ndine vana vangu vari kuenda kuchikoro, hazviiti kuti ndisiye basa. Akati inini kuti ndiende kogara ndega hazvidini, hazviiti ngekuti ndine mukomana wangu unorwara. Zvekuti kudai isi nyaya yekuti ndine mwana wangu unorwara, mukomana mukuru akarasike njere, ndisaitombozode kuroora. Saka ndati inini tidini tigarisane. Anditi ndobva ataura atita kuti atiti ndakaroora asi umweni wangu wakudini wakuchiramba kuchisisiye basa. Atiti akati maini honai mwakaroorwa ilaki mwakaroorwa mune ana enyu hogo, murume wenyu une ana akewo, asi wati tidini tiroora tigarisane teedzai zvakaite zvakutaura murume wenyu mwakaroorwa maini zvetakaona. Ndikati atiti ndadini ndazwa zikachizi ndobva ndasiye basa. Ndakaenda ndikaziva basa rangu ndobva ndaenda ndobva tagare kudaro. Kumashure pekutanga apa paaitaura nyaya dzekuroora, ndakati imimi ndakazwa muchiti kwazi mukadzi wenyu zvaakashaika, zvinhu zvemukadzi wenyu hazvina kukoyiwa, makati paiya nezvadzaiho wiri yakaitwa ndoratidza kudini ndokuratidza. Ndikati oraiti zvakadini zvakanaka, handisi kupikisana nazvo. Saka inini hazviiti kuti ndogare dzimba dzemukadzi wakadini mukadzi wakafa. Akati nekumusha kwacho yandifune kutogureyo kana kuti iwo utogureyo, nditori mushishi yekutomhanye chokuchope kuti ndibveyo nekuti anhu ari kumusha ikoko ndo akauraya chinyi, ndo akauraya mukadzi wangu. Saka handifune kuti iwo uonekeyo kana kuti uzikaneyo ba. Handitodi anoona angu unoshanda nawo, ndaishanda nawo munin'ina wacho kuchisecurity, wanga atori junior wangu ndandori bosi wake. Umweni wacho waishande kune imwe department. Akati usatongoti kufu kwataurira anoona angu wawo unofa. Umweni wacho munin'ina wangu supervisor wokunyengerekera mukadzi wake naiye ndiwo aibatsirane kuende kumborofita kotori mishonga yekuya ichipe kandire mukadzi wangu pamushango apo. Nana masi anditotauri nawo atitoona nawo. Saka usani munhu unotaura naye ba ngandi mumushango ndobe kutoti ndiyowe zvatoita totobva pano ndende midziyo apa indokuratidze stand yacho ine midziyo ndobva taenda. Zvesho ndakasvika pastand bye pasina chakaakwa pandiri pashanda. Ndakamubvunza ndakamire pasi pemushuma ndikati asi baba stand ino iyi makazoitenga mudzimai wenyu afa ere kana kuti achiripo? Kasi handidi kukunyepera, stand iyi ndakaitenga nemukadzi wangu achiripo asi wanga andorwara. Pfungwa dzangu ndanga ndichiti ngemazwire ndaite tsananguro ndanga ndachibvise mukadzi wangu kupi kumba ndamuise kusaidi. Saka pfungwa dzangu ndaifunga kuti mukadzi wangu unozoita right. Akaita right atichadzoka kumusha kuti ndaizwa kuti ndokwaadini ndokwari kuroyiwa. Hama dzangu dzese dzakanditendera dzakandibvire mukadzi wangu. Saka ndaida kuti akandiita right totoende nedziwo. Saka unfortunately wakazodini zvake wakazofa. Saka ndomenda ndakuda kuchiyakanana newewe. Ndikati ndazvizwa tazodzokera taakugwendewe. Akatobva kumba kwawacho akabate huku andapaya panomuka ndikupuraire bhurera. Saka imbodyaiwo chipi huku iyi. Ndikataka kanyanya kutsoga isai mudaka vakaiswa mudaka tiri mumba tiri kudye sadza. Ndikati amaputire imimi stand iyayo iri muzita rangu. Zvikazi stand iri muzita rangu sei mwabvunza? Ndikati ndikubvunze kudaro ngokuti ndakamutaura kuti ndine vana. Saka kufa hakuna dangwe ndinogona kutanga inini. Vana vangu vanoshaya pekudini pekugara.
Zvikazi stendi iri pai iri muzita rangu chakuratidza zvosho wakazondiratidza zvikazi stendi iri muzita rangu iri ndikati zvakanyadai imi mune vana venyu kati ndine mwana wangu Ihwani amwene asikana ndikati chero vari vasikana mazuva anopenya musikana anogona kudzoka kumurume anode pekugara pamwe munozonga muri musisipa pamwe togonotadza kuwirirana tadini kundoita mastendi mari zvanzi auraiti zvakadini zvakanaka asi kuti pendiri zvino izvi ndichatsvake mari yestendi apa nditori kumhanya kumashure kwendiri kubva ino ndikudo nditiza anhu ari kuti akarya mukadzi wangu ndokutourayi futi inini saka isusu ngatiende timboone zviri pastendi apa tozotaure zvimwe tiripo ndokubva taenda pastendi paya takatanga kuenda pastendi paya musi wa24 December 2021 wanga start anniversary mari musi wa24 December 2021 ndipo takatanga kuenda paya pastendi paya tikatotambirapo chini Christmas takasvike kutange kuti 1 takasvike kogari mubhodhi iri wakariisa ndiri kubasa inini echiti ndikwende kogadzire bhodhi hamba iwoona bhodhi riyarapera chihamba itoise mafloors ndo akatoiswa tiripo toilet wakabva naakomana ino ndichamboenda naakomana kuende kwake toilet takachizosvike kuchiogara takagare mubhodhi tiri mubhodhi muya tagara vana vaingouya vekusaidi kwake vaingouya kusaidi kwangu vaingouya but pane zvendaiona ndaifunga ndega ndikuzviona but vana vangu vakadini vakazvionawo mwana wangu musikana mukuru kuti ndivataurira vana vandivaonese ndakaona zvisikaiti mwana akati hazvifishiki ndinotozvitaura murume uyu waiti kana vana vake varipo waipinde kusununguka maningi kana vana vangu varipo ini ndine vana vakomana matwins vanga vapedze form 4 waishishitika kana kuti nikusunde kana kuti dombo kana kuti kusunde chimwe chinhu kana kubatanidze kana kutakure zvidhina kana chii zvaanga achide kuita waitadza kana kutoya mudibatsiro waita ega kusvika nditi baba mwana uripo uyu mukade kusimudze danda iri mwakabata nobatanai nemwana uzoti uya handibati uzobata nemwana uya nditi kusvika mwana azoti mama baba ava havasi kutifarira isusu hatina kuye kugare pano tiri kuye kudongowe kungokubatsirai bedzi ngoti muchiri nebasa handiti masa renyu apa isusu tiri vana unono tine kumusha kwedu munodini kuwajekesera ndikati zvese vanodini vanozviziya mwana wangu musikana akati mama handinasi kusununga waiedza nepese paanogona napo akambowatengere bhutsu vakatengerwe bhutsu vakatengesa akavaita sei futi chimwe zvese anga asikagamuchiri ndakangoti munhu unoafarira ana angu pauyu wainyepa hake kuti ana ake ana ako ndinoada ndinoningirira sei achifarira ana angu pandu pandaindonyarara pandasiya zvakadaro tagara paya ndobva paite imwe stendi ndakazwe stendi baba ndazwa kuti pane chinyi pane stendi iri padzasi apa asi kwazi munhu unoona nezvazvo mukomana wamunowirirana naye wokwamufudza ndasaura kuti ndichadini ndichamuona tati gare zvikanzi ngatariye tutange kutoaka ngoti bhodhi rinodini rinozoshata ndikati zvakanaka dai tatange kuaka dai tatsvake stendi ndikasi aiwa for the meantime hatisatitane mari ngatimboaka panapa handiti tikapedze kuake panapa totsvage imwe stendi unozotsvaga iri yeparuzevha ngekuti toise mbudzi dzedu huku nemwombe kozi munogona kuenda hamuzodiwi chinyi mwombe nembudzi ndakaona kunge senzi yakadini yakanaka kuitira kuti ini ndikati kana izvozvo zvakandonaka kana ndazofawo kana anawo zoti amweino angu anondogara kuri stendi yekuruzevha iwo anogarino kana atadze kuzogarisana nokuti akadanana ndini baba namai havasi vana ba ndokubva taise box re7 rooms ndobva tati ngatisimudze 3 rooms kuti timboone kubude mubhodhi tione kugare vai tione kugare munhu zvadaro zviya imba yakutopera ndakazwa yanga yatopera pasara kusema tiles zvese zvaperera zvimwe mukati taani kuita plasta kunze titozoplasta ise pamwepo ndakazwa babaya kutanga kukomuniketa nevana vavo vachitaura nenhau yekutakure zvidziyo zvamai vaya vakashayika zvakasari kuri kumusha kwavo kwamatara ndicho chibvunza baba ndikati nauye muri kutsanangura iyi yekuti mudomboite zvekudini zvikazi inini zvidziyo izvi ndandakandogara nazvo uko ngenyaya yekuti pane wiri ipapo ndo pakabva zotore wiri yakaudini kwabva wandiratidza zvikazi pane wiri yakanyorwa iyi wiri ikutaura kuti kune hama dzangu inini ndikafa zviro zvangu hapana nechemunotora munosiyire chinyi zvinosarire murume wangu nevana vangu saka inini ndakandoti petakabve kumakuwa zuva remupfuma petakandobve kumakuwa ini handizingomire kuti zvaya zvekuunganidze zviro kuti hama uyai muone ini ndakandopinde mumba kwautori pepa kwaudini
kwako apa ngokuti anhu aya akanga atoya madziso akatsvuka zvaiti hama dzangu dzaitozwika panze anaizwi hama dzangu dzichitaura kuti kwai ndozode poto yamaikuro kana ndozode chakati ndochakati saka ini ndakabva ndapinda mubva ndatori pepa kwakudini kwako aratidze ndaratidze pepa yo akatambire pepa akati azwa ngwasha taakudini taakwenda saka hapana zvakatorwa zvese zviriyo saka ndanga ndakagara makore ese ayo nekuti ndanga ndingori ndega nechine vana vangu saka izvo zvino ndaroora ndakundoti chikwana nevana kuti uyo otore zvake otore zvake otore zvake ndikataura iti zvakadini zvakanaka asi zvanga zvisikazi kunaka here baba kuti muchitorana nevana moende kumba kwacho mosvika mokowane ikoro ndinoonesa kuti ndo zvava zvakadini zvanga zvakanaka imimi zvenyu mongosiya ikoko mukazoite onini yenyu yemunozoita mundosvike kumba kwenyu moshandise zvezvenyu zvidini zviriko zvikasi ndodaro kuti handina mushai ini ndakatobvako zvoko ndakatosiyana nazvo ndoto kuti kwazviziyo zvese zviriko nedzimba dzacho ndose ndatopaza zvese ndopwanya zvese ndokunhengerekera ndakati zvino azisi idea yakadini yakanaka ndotona munhu woti kudze voice zvakadini zvangu ndokubva ndanyara munhu wabva azoenderere mberi komentera nevana vake handiti inini vana ava ndakananga in good books navo ndisingazivi kana ivo vanga vaine chevaiona pandiri ndainga ndakagarisana nevana ava zvakadini zvakanaka kumashure kwesoko vana vavo vaiti vakaite problem aintaura mama tikusangana nechi baba mwana wati zvakati ona izvo kuita ndimi mai zvimweni zvacho vasikana ngezvechikadzi batsiraipo handiti ndichibatsirana nevana vai zvakanaka handina chandanga ndakashaishana nevana kusvika uyu musikana ari Joni wakaende Joni nemwana kwakobveyo nemwana kwakausiira amweni ake mwana asiira amweni ake mwana kwabva adzokere kujoni adzokere Joni ariyo Joni mwana wake kwakugwara ari ino echitosende mafoto mama mwana wangu uri kuzokurwara anasisi acho mama uneyo zvaita dhii zvoshuwa kaangapera kari kurwara zvikazi ndinokumbira anasisi otaura nanasisi ake amene mataurira naavaita amwe sisi wacho obva wati iye sisi wacho akandifonera tikwazi konzi uri kunditi ndiende kootore chinyi mwana wake ndigare naye asi vokoti wakataura naamweni ake akati nini handipe munhu mwana ndinope munhu wakandipe mwana saka ndobva azouya iye bva aende kootore mwana wake ndokubva auya naye mama ndikupira uchengetera mwana wangu ndikati kuti pleasure ndiri mai venyu ndakakuudzai pakutanga kuti ndiri mai venyu ndiri shamwari yenyu musaremerwa ndini handiti musatore kuti handisi hama yamenyu kana kuti inini handisi ndakakuberekai nditori mai venyu ndipe mwana zvosho wakandipe mwana ndikatori mwana wake achirwara mwana wake ndakamurapisa zvisina sekuru acho mukatiba sekuru acho ndaizovataririkana akaitawo flu sekuru mwana uyu waite flu aikwanisa kundipawo mari yemushonga ndakagara nawo zvakanaka saka kuchizobve pavakaende kootore nhumbi apa uya nenhumbi dziya vakaende kohairori vachipangana nevana vavo vanga vandibudisa manje kunze ndakanga ndisikapindirani nazvo vakaende kohairori ubva vaine zvinhu zvavo zviyatobva vazimbandangwanda kwabva vakutanga kukuwana ipapo mubvunzo wandakabvunza baba ndakabvunza kuti saka imwimwi hemwatore zvidziyo izvi kubve kune umwe mambo nasabhuku kuunze kuno kuna mambo nasabhuku sabhuku mwamutaurirai akati hazvina basa nasabhukuba ngekuti zvinhu izvi zvine uyu iri kutaura zvinhu ngezvangu nevana vangu saka hazvinei nasabhuku pai mukati ndikati auraiti its okay ndikati saka ndobva washiyana wapedza uyu zvake vasikana uyu wanga asipo bakusauth wanga asipo wakandorongedzerwe zvake mukoma baba uyu zvake asikana akatori zvakareruka zvimapleti nezvimakapu nezvimasipuni zvikasi izvi zvihombe izvi tozvayatotora hatikwanisi kuzvitakura hatina mari zvakauye kurongedzwa zvakaende kuiswe mumba muya mubhodhi muya mwetakabuda muya nitanda kutishandisa sedhaini zvakaende kozadzemwo zvese votutira zvese baba vaya vazosara vakakatidzana nezvimwe nemukomana uya unorwara ndibatsire ini hana chandakaabatsire kusime mumhatso vakakatidzana nemukomana uya kusime mumba marumzi acho ese akazadzwa ngezvinhu izvozvo izvo ndakabvunza baba ndikati saka inini hemwachizozadze zvese izvi kudai inini ndikade kutengawo mudziyo wangu ndinoisa pari plus inini wacho ndinochigara pari vakati usatambudzika zvinhu izvizvi usarenga kuti ngezvemunhu wakafa baba zvinhu izvi ngezvangu inini iri zvinhu ndaishandisa ndiri kubasa izvi ndikati dhowo maishandisa muri kubasa baba asi makanga muine mudzimai omanga muinaye zvadaro takagara zvinhu zviya zvakadini zvakadaro baba vaya ndakazoona vana vangu paulotange mafomu 1 baba wayo mari yechikoro iya yodiwa vana vangu vakutange mafomu 1 matwins vana ivavo zvikanzi aine mari handina saka ndodini zvikanzi amotonekta
ndinonei kutamba yenyu zvezuro nezona mukati tisiye basa mukandikataura ngenyaya yevana mukati vana school fees hainetsi inobhadharwa mwedzi umwe pamwedzi patemu ndikatadza iri kubhadhareyo mwedzi umwe patemu yaana iri basi ndinokubhadharira andi nhasi ndasiye basa ndagara chindipai school fees mwakuti futi hamuchadini hamuchina mari saka motionei kutamba ndionei kutamba yekudini zvikazava kutotsvake basa shuwa zvikanzi tsvake basa ndakabvunza kuti ikambani ipi yendinopinda asi munonditsvakire basa racho kambani ipi yendichapinda ne48 zvikazi munotoenei kutamba ndaitofunga unozvikona wasera ndatoona kuti handizvikona fine zvakanaka ndichobva ndati ndidokuende kumba kuona baba airwara baba angu ari makore 3 echirwara chobva ndaende kumba kuya mai vasvika urikudini ngaana ndikati mai ndombovane chikoro kwamako pandaende kokumbira kuchikoro ndokumbira kuti ana angu muatunze pachikoro ndochitsvake mari aripo zvikati pasina dhola kana sedi hazvidini hazviiti kwaudzokera January ndaifuna munhu uchandipe mari yaana yechikoro haasi ana angu akazoende kuchikoro second week yaFebruary ndakazoite zviro kundoti kandidoedza vandaende pachikoro panedziwa hai ndobva ndasvika ndikati ndauyaona ana zvikazi ana yanyu ndiana ndisipatine china drainage because matotela SDC iri pano pane meeting invite ngati vataisanyanyire SDC kuti isusu vega yechikoro isusu abereke mukona ari kushandire vana vangu asi basa racho rapera kwausenyaya kuchiyapeseni zvikazi mwana acho mati ndianani zvikazi zvikazi mina titouyeyo kwabva pauya mai Munjoma naumwe macherenji zvikanzi headmaster ndo vana vetaitsvaga gore rapera apa negore rapera paseri tichiti kune vana vanofanirwa kunga vana ivavo vadini vari kushayiwa mari yechikoro taifunga kuti vanga vatova musekondari kudhara vana ava tine history yekufa kwani kwababa avo nekukura kwavo zvese nehistory yamai yacho zvese maproblems amai yacho neanhigirikiti zvese tinozviziva ndavana kuti aivatsvaga kuti tivaise mumadhona etiri kutsvaga ngotaiti hatizviti tiise mumadhona kuvanhu vari kundoyai mastens tichisiya anhu emunomu acho ndo vana vetaitsvaka takabvunza hama dzacho dzikati ana hatisiziva kuti aripi ndikati handiwo zvikazi musatichatauri nemu chende amogezisana mopfekedze mauniform ana uye kuchikoro mabhuku neine zvese munozvitsvaka ana ari kuchikoro painondifare ndakachema ndikati mwari manga muripi nguva yese iyi handiti zvadaro ndibva ndaidzokere kumba kwatotsvake mauniform ndakapuwa ngaanhu enharaunda murume ndiinaye wakandisiise basa anhu enharaunda otoninige ondibatsira nangu ende kuchikoro ava baba ava pamba vanga vasingafariri kugarapo mumba muya mawakaise nhumbi dziya dzemukadzi wavo kufa zviya marumzi aya ese vanga vasingafariri kupindemo vakanyi vakufariri kugara kumunda ndakapuwe munda ndisekuru charles muresherwa akati iwe unofarire zvekurimarima ndikati sekuru zvikazi enda urima hako pai pamunda pangu handisi kuparima ndikamaita sekuru kwautorima saka iye wanga asikachagari pamba kuti ndizive kuti waionei nditi waizwei nditi wairotenyi pamba paya handitauriri wakanditanga nokukwiriri rimwe kupa ndikotora zvidziyo zvake kwakuchiende kogari kumunda kuyani wakamutanga achauya echiti akauya mina ndipedze mutape munasozwe nyaya ngokuzwe peyakaenda indamba ke asi ndakutopedza paine mudzi chaiwo nyaya ndakusvika ndati badzimu ndisangoti gaa pakati munyasokuzwe mamiriro akaita nhau yacho ndi yakareba zvechuru saka ari kugara kumunda waiti akauya mumba achapindi kurya unogere pabanzi akauye kumba ini ndiri kumunda asairare pamba asaitorare mumba wairare panext door pane imwe mbuya iri panext door anozi mbuya amufudza iwo wakanditi ishamwari ndati munoti muzukuru uyu wakundibvunza nekuti amaputira anohore marei amaputira azondisirenyi unotsamwa unodaidai muzukuru wenyu here hasi muzukuru wedu basi hama yedu indori shamwari wakanditambire zvakanaka waindibikire sadza waidini saka akauye kumba ndiri kumunda ndobairara anga asikarari kumumbatso mwacho kusvika ndazobvunza baba handitaurirei kana ndine chendakamushaishira ndakashaishei pamusha penyu mumba hamuchapindi hamuchatauri neni zvematauriro kurara pamubhedha mwakurare pakona rimwe gumbo rakatsika pasi kana kuti munorare pamusoro pemagumbezi ndakashaishenyi nditaurire kana ndakakutadzirai kana ina uye vana vangu vemuri kuonawo ina uye dambudziko basi ndashayirwe pekuti ndichengetera ana angu nditaurirei vana vangu ndinowanojera haisi nyaya yavanhu ndingazotsamwire vana ere iwo uri kutochengeta vangu ndadini orit ndichozobve kumunda kuya ndouye kumba ndauye kumba wakabve kumunda echoende kwaatitanga handizivi zvaakataurana nani naatitangu zvona masino naatitangu hatitowirirani akagara apa ndiri pano handitowirirani naatitangu aya handizivi zvaakataurana naatitangu aya wabve kwaatitangu aya kwakuchiuye kumaraini wauye kumaraini wataurire shamwari yake yambuya iyai kuti kwaatete acho ndatodini
ndatobveyo atete acho ndatoape mari ndape $50 ndikasira futi mari yebhazi yekuti atere ndati uyai mutware hama yenyu muidini muende nayo ndichozvizwa ndichonyarana mubvunza. Rimwe zuva ndaende kubasa ndakatozodaidzwa kubasa kwaMutambara. Rimwe zuva ndabve kubasa kwaMutambara ndasvike pamba ndichingosvika ndotozwa kuti atete auya gare iye wasvika. Ndatambira anhu mutatambira ndabika atete sadza akati ndakagota. Baba sadza akati ndakagota. Totizwe sadza anapedza kurongedza kuseruka. Atete akati ndauya ngati gare pasi tagara. Zvikazi atete ndauya ndakazwa kudaidzwa. Kuti ndisikudaidza baba atete. Zvikazi handindakadaidza atete. Ndadaidza atete ndakamudaidzire kuti torai mwana wehanzvadzi yenyu muchienda naye ndakorogarisana naye. Atete aya zvikanzi ndazwa baba munene atirambi kuramba baba asi guburo racho riri pari. Zvikazi akati nyaya yeguburo isi nyaya waudotanga kusimuka. Ndikati pamusoro musati mwasimuka handisi kuziya hangu zviri kuita handisi kumumise urongwa kuno handisi kuziya nyaya iri kuitika baba. Inini atete kuuya kwemaita ndaane nguva murume wangu uyu hatisi kugarisana zvakanaka wakandoti kwirinditi. Saka ndafunga kuti pamwe ndakambobvunza kuti chiinyi wakati hapana. Saka ndafunga kuti hemauya zvizvi uri kuda kuti atsanangure kuti chakashata chiinyi kuti handina chandakambomutadzira handina chandiri kuziya. Zvikazi ndatete ndikati asi ndiri kushandiswa kuti mwamutokumbire gukuro ngerei. Zvikazi ndatete aya sorry ndatomhanye mberi inini hangu zvonyaya izvi handizozvijaira handizvikoni baba munini titaurirei tiswa. Zvikazi ndati handidi kutongeswa handisi kuti uyai mutitongese ba ndatuya mutori mwana wenyu mudini muende naye. Handiti inini ndikati kuendepi. Zvikazi kuende kumba kwenyu ndadini. Zvikazi hapana chewaita hapana handichaita sisimuka kudini uende. Ndikati ino uri kutamba chamwari wakandisiise basa inini muchiti kwazi uya tiyake mushati gare. Saka musha wandakaka ndo uno wandakadini wandakagara. Saka naye wabhoye kana ndini baba ngokuti musha wakati hamba itowaka uchindisiise basa rendaichengete mhuri yangu ndiwo wandakatogara. Saka chandakakushaishira ini handini handichisi nditaurire mhosva. Zvikazi wakati haudiwa nawo. Ndikati handidiwa nawako ndiri kukuchengetera mwana wako unopenga unobva apana uchienda. Handiti ndinosara nemwana wako murwere unosvika akaguta unosvika akachena. Handiti zuva raanorambe sadza kana zuva ndinotokufonera baba mukomana wati zvakati baba mukomana asita akudomba kutadzo ndine keya naye mwakandipe chimuzukuru chenyu ndakachiramba izvozvi titori right chiri kuende kuchikoro munochiona chakageza munochiona chichitamba chichidini wende handidi mwana wako baba nyaya iyi ndaizwa kuini maizwa makabudiswe basa nemunhu handiti fete yes ngokwesa uku hakuna basa itsoro nyaya inge yekuti vakandibudise basa ndasi akundiramba apedza kwachiti dzike pamba mushaona kashatawo izvo takamiri machizvairi kutaura ndiri kuzvizwa asi handisi kubvumirana ndati munyatsoundipindura ndati mazvizwa here zvizwa mazvizwa uchiri mese here namai handisisiri tese ndakubvunze dare maizwa nyaya yakundaezwa nyaya chese kana matadzi kupindura ndatopindura kudaro taura ndizve mashoko aya isusu tinawo wakati unawo wakati inini ndine 4 ndedechizwa handifananidzi pane zvendisikazi kuita asi mbuya avo nababa avo kana ariwo mwamuna wemukadzi anotaura panapa havasiri right ngekuti imwimwe mutape munayo mhuri yenyu makatora akadzi yenyu ngekuwada mwazopedza apapo manzi mwakuchiarekere kuti hai uyu ndakuda uyu ndoda kutora uyu wakaite chakuya anditi vana venyu vanonga mwakatora nawo anoramiswa ndiani mosiyira here mojata muende kwaMevhisi asi Maria uriyo umwakabereka naye mwana baba mukateme sanzu munodzozerei ndikubvunza mumagaya madimukadzi amusi mumwese vaneko zvinoga pakari pakari amusi mumwese ndamutsitsiri pamusipete ngei ndaataura daro pamwe namama pamusoro zvaataura aya zvimwe zvacho ichokwadi zvimwe zvacho manyaya
inini pandiri pano handina simba rekubudisa munhu basa. Mire, muchiri kuwadaira. Tinoita. Ati, muchiri kuwadaira. Kudai kuri kuti apedza pakasvikire nyama handichadi. Ndati muchiri kumudaira mukadzi wamakabudise basa pabasa pake. Asana kumubudise basa. Handina kumubudise basa. Hatina kuyokurwa. Tawe kugadzirisa nyaya. Mukadzi pakai unopindura. Nhau yakaitika. Kani, musaenda kwiso. Ndati makamubudise basa muchiri kumuda here. Hai ngati ishe ndiri Nokumbire kudetsere mubvunzo wenyu mutape. Nokumbire kudetsere mubvunzo wenyu. Mubvunzo umwe chete. Yes or no? Chete. Izvozvo. Muchomuda here mukadzi kana kuti hamuchamudi? Chete. Yapedza. Right, hamuchamudi. Makamubudise basa. pakubudisa basa handina kubudise basa. Sei ndiri kuti handina kubudise basa? Takadanani zvakanaka. Takurani zvakanaka. Zvisiri zvekuti tabudisane basa. Inini handina kubudise munhu basa. Baba, mirai. Pane chikonzero. Pane chikonzero. Pane chikonzero. Chazokonzero Mirai. pakudai. Chikonzero ndechekuti kana marara pamubhedha naiwo gumbo riri kunze rimwe riri pamubhedha hamuchamudi. Nezvinotaura. Ndiwo maambire here kana ndiwo matangiro emanga muri kuita muri kudanana. Makumbo enyaya yekuti. Sandiwo asi pazvavo ndikokuti amai avo kutaura anotaura. Dai. Vanotaura asi iwo ndiwo akatanga kuti handichakuda amai avo. Anotaura pamusoro anotaura echiti hazi inini handichamudi asi ndo akatanga kundiramba asi wakaunze duro ndiani kuzounze duro kwandakaita pane chiti saka unongaunze duro handi watanga ndinokumbira weda ndisise pakuti kuzosvika ndaise duro chii chakangoitika pandiri pamusoro mutape duro rinotaurwa inini handisi kupuwa duro iri handisi kuramba kutotaure mazwi ari kutaura kudare muno kuti haashandi. Duro raanotauraro wakaenda pababa bangu duro handisi kuti ngeri hasi kuapaba wakaenda kotsveta pamusoro panapa kuti munhu kana arambe munhu pane chaanobvisa. Handi kune munyaya kuende kope munyaya kuti hatikadini ndakorera havo uchienda nachikupi pamusoro mutape ini ndinokupindure paduro iroro raari kutaura iri. Akauye kumba kwangu ndini atete vacho vakuya. Akauye kumba kwangu. Manga vakuramba zvaindu sadza remwana wenyu. Ndati manga vakuramba sadza remwana wenyu sei? Isisu handina kuramba sadza ndakaona kuti varimo vasvika vasikurida sadza racho. Ndikati ndonidyawo sei? Unonodya sadza pakasununguka pakaoma kudai hauriti. Saka iye zvaari kutaura kuti bai akauye kwangu. Naro duro iro munhu wacho hapana. Haana kutaura kuti atitiwe zvakadai. Akandoti atitiwe ndauya duro iri. Inini mwana wenyu handichadi. Ndikati uripi mwana wacho? Hapana munhu unoture munhu pasina. Saka inini kuti ndiashire duro rako kunge taenda pamhako iyo. Toenda pana baba, iwo ndipe duro pana baba angu. Mwana wangu uripo. Ndo mwana wenyu uyu baba mwana wedu uri panoti warambwa duro racho iri ndozvindaikwanise kuita inini plus musharuka uyu ane makuhwa asingaiti iyeyo waiti akabva kuno unoende kotaura zvekunyepa uko kwai ndakasiye mari ndakadini atiti ashati bai hai haumukoni handina chandaireketa naye auya ndaitaura kuti amafutiri handikoni kutaura nemunhu umwani ndinokone kutaura nevanhu 2 uyu uripo iwe uchireketa uyu uchireketa ini ndichipindura ndondi ndinenge ndiri pakati saka nhasi unozva
tauro zvoti kwai handisi kumuramisha basa handisi kudini. Ndakaendayo iyi ndikasvika tikagara namutimbo yedu ndikatitaura tizwa mabutire paakutaura kuti kwai tairambisa dzaiba titaura tizwa akati inini zvangu panopasha handichagari zvakanaka mwana wenyu unomira usiku unomira akamira nedhou akazodini tikati zvikazodini amakuti paitaura tirikozve tiri mumhatso mwe akati inini handichamudi nekuti unomira ndikati wakachimira nei imimi ndopamakazopindira pai kuti handimiri atete asi kutoti amaputire vakutambudzike pekurara vakurara vakaisa rimwe gumbo pasi rimwe pamubhedhi kuti ndivakupidze kudai vanoteta brangeti paita sekuti pano uchenjerwa kunga hwekuti tondifikisa zvakaitika zvose paite combination yekundifikisa kuti iwowe sezvo wakaita songe uri chii sezvaitika ndanga ndingori tega tiri two uko saka pachiite sokuti inini ndakuchichofikisiwa nokuti chokwadi zvataurwa pazvechokwadi zvishoma ishe zvataurwa apa zvechokwadi zvishoma nyaya yatakutora ndeyekuti kuti mudare hatirambanisi vanhu chokwadi hatirambanisi vanhu. Nyaya iripo ndeyekuti musikachadi munhu unoende kunani une munyaya iyoyi mufambisi nyaya iyi zvakanaka muno mutogadzirisa vanhu kuti vagare zvakanaka vanhu vadanane sokudana kunguva zvomakaita kare. Nyaya yenyu yekuti gumbo kunze uku rimwe rofuga rimwe harichafuga hatitambiri izvo tinotambire nyaya yekugarisane zvakanaka. Muno mukati mukadzova handichamudi hangu hatitambiri munodzokere kupi kudare kwenyu kumusha uku semabvunzirane emakaita hama ya mukabudikise basa mwechipisana mwechiita sei nguva yanga yakanaka mwazosvika pakuti ava handitadi ndinombokubvunzani munowana anganai musati matora maina ndinanasha ava vanga vainawanao handi uyanawana tanga tashatapo chii akataura kuti ndinawana wangu akati ukamutaura kuti ndinanananguva pakati saka tazoshata pakati apa muri vaiti hapana chakamboshata saka muri kudanana nhau yakaitika potete ngeyekuti ngatitakire panhumbi dziri kutaurwa nezvadzo ndo ndikati kana samoni chaiko ndisimudza waya iri kutaura nhaye yezvidziya zvidziyo zvandakasiyirwa ndakazvisiyirwe zviya zvokungoti naabereki naana bambo ana bambo akaerenge wiru yemwana wavo aerenge wiru yemwana wavo akati atazvizwisisa nawo yapa mukunda wedu zveshuwa akashaika tinotombomugwasa zvakadii echobva adini echobva atore mbasha dzaunganidzwapo dzotodii dzotomwa imwe mvura zviya zvichinamatinamatika ini ndindoriko mubasa vamwe wese ukamhanga ariko tongoti nyika yese yanga yauyawo pai yanga iko vikati saka zvazopane tsamba iri kuerengwa inofanira kuerengwa uiyo ngaierengwe chemba yakapomuparira obva aerenga uiyo aerengwe uiyo nekutaurirwa yaita maererano nezvidziyo tezvara chosimuka akati mukwasha simuka ndiye mukwasha wangu zvino tiri kuda kugove nhumbi zvatiri kuda kugove nhumbi chokutanga ndode kuti vanhu vese ari pano ndisiye ndachenese chii mukwasha wangu mukwasha unomuanga akapedze chii kubvisa ake pfuma yake zvakanakanaka rufu rwadini rwauya zvechingodereko kubva ipapo zvikazi akati nonge
Ngati inonzi hendikachefuya nedish towel akataura kuti inini zvina mwana wangu ndadini ndatora tiri kuda kutedzere zvakataurwa nani nomufu imi bana tete ari pano nechichimese mbasha dzacho dzese ngowai unondobata chabata zvakafanana nematebhuru mapoto chii zvimwe zvacho munondotorawo asi zvizhinji ngazvisati vana vacho munogove kuvana. Saka nhau iripo yekuti inini ndiri kuzi ndine zvinhu zvomuchakabva. Zvinhu zvomuchakabva hazvisiri mumaoko mangu, zviri mumaoko mavana, zvakapere vana, zvakatogoyiwa. Hazvisiri zvako. Ngatiti isusu hawana simba nembasha dzemuvira kana imba yacho haana kusimba nayo futi. Mwana wababa amaputi panyaya yezvinhu izvi zviri kuzi zvakachengetwa zvinhu zvakachengetwa zvidziyo zviripo ndezvangu ndinanaurova ndakamitiswa saka ndinogarapo nechinyi nezvidziyo zvangu hakuna kuti ndokwanisa kuti ndiende nako nezvidziyo izvi kusaka unoti otherwise iwo baba ana chawo baba chawo ngechekuti vangatogarira nekuti aiwazve ndati izvezvi zviripo ndezvangu namukoma asi vana sisi vakauya ndobhamba pavanodi baba hana chawo here pazvinhu izvi aipopo baba ana chawo it's okay zvatosara zvangu inini nana sisi angu matebhu ari kutaura matebhu amaiva asi vakatora vakadini akatora ndiye iwo mainina masofa firiji akamashandisa inini zvine furo amunashandisa masofa inini ndakamutaurirai kuti chiini ana konzi nababa enyu ndikamakaisa masofa mudaini ndikati kudini ndikakasiyati kudini mambo stendi yacho ndeyamaidi ndine pepa dii vakanyora 2018 stendi ndeyavana vangu but zvakanyamisa kuti mai ava mainini munhu mukuru havafani kubva vasvika pane stendi yeumwe mukadzi akafa saka inzi akazotishaya kuti chiwindi chekuti pamunhu wakafa mukadzi ndiri mwana hangu asi ndozvizive kuti munhu akafa munhu mukadzi mutemo wetiri kufamba nawo unotaura kuti munhu akafa zvinhu zvese ndezvekurimba. Saka ivo vakauya and vauya kudaro vanotitonga handidi kunyema laini washeni ina ndikuranike washeni asi ndonyatsoziva nemange yekuti laini imai ukakwewasheni ikadhonzeka hembe vaitokutukira ndo laini iri papa pedu asi handibvumirwi inini kunandika washeni pamba pamai edu hani muthu saka dzidziyo nyaya dzidzo yakanyorwe pasamoni iyoyo nyaya dzidzo indoshirama ivo ndo vakashandise masofa edu mablanketi chaiwo ndakasvika ane tsvina ndini nyakumasuka kana ndichiti ndirikunyepa ndaakaire zvakudaro ndini ndakasuka mablanketi masofa andinobvira ndamakilina zvaangori netsvina yazvo ndo zvaari saizvezvizvi chiraidi kutaura ipanhaka hapana munhu anotore nhaka yepamusoro kana maakuda kudaro ava havana ukama nevakafa handizvo havana ukama navo hapana na ukama mukaona zvinhu zvadaro mukaende kukoti ndovanozoende kokutsanangurirai but maziviro angu nematauriro vacho havana ukama neni havana chavanozirai right ngatiende panyaya yenini kana maakurambana imimi mai ava neimimi hatitongi nyaya yekurambana one munodzoka nenyaya moende kodini mochiende kogata nanatezvana kana ava vakutaura nyaya yekuti vakandibudise basa ndovachazvimangara vai panyaya yekubudisa nebasa kukai hatitongi nyaya yekudini yekurambana iye tideitonge nekuti akatibudise basa inozvi dare rinodaire nyaya iyi topinda mwiri mazvizwa yes pamusoro mutatu ndinoti ndimbotaura ininiakashemai ukuda kutaura muri panyaya iyi ndoda kutaura panyaya iyo iri kutaurika ipi iyo iri yembatya next iri kutaurika yebasa yekubudiswa basa yeyo nini ndoda kutaure
ndode kuti nditaure kujekese zvitaurwa ngemwana uyu. Kati muri panyaya yenhumbi iri kariyo. Ndiri panyaya yezvaari kutaura. Yese nhau yenhumbi zvese neyebasa. Ndode kudaire mwana uyu zvaari kutaura. Pasitendi apa baba vakandiratidze pepa rakanyorwa kuti nhamo Clipson Maputire. Pepa iri vachiti stendi iyi ngeyangu iri muzita rangu. Rawo ivo baba. Ndikaona pasitendi apa pasina chiri. Wakuratidza ipepa ka? Rababa. Waine mukadzi wako? Harina zita remukadzi, vakati ngeyangu. Asi vakati ndakatenga chiri mukadzi wako. Vakakuratidza ipepa. Vaine mukadzi wavo here? Mukadzi wavo akashaika. Pepa raakakuratidza iro kuti wakanga waine mukadzi wavo. Ndizvo here? Ndizvoka? Saka hamuna pawa yekudhimande zvinhu zvenyu zvekumba kwavo. Handisi kudhimande zvinhu zvavo. Ndakabvunza stendi yemuri kuda kuti tiake baba tigare. Handiti makaitenga mukadzi wenyu achiripo here kana mukadzi wenyu adini ashaika. Vakanyasa kundijekera. Zvikazi handidi kukunyepera pa. Stendi ndakaitenga mukadzi wangu achiripo. Zvaanoita wanga abve pamba. Asi ndachiti azwara iti atichadzokeri kumba ndokwaari kurayiwa. Ndiri kuda kuti tiwe apa. Ndikati saka stendi yacho ingori akati stendi iri muzita rangu. Iri muzita rangu. Nandipepepa papepepa yakanyorwa zita rangu bedza pana zita roumwe. Anditi ndikatongoramba ndikati aiwa tandiri kutsvaga imwe stendi. Akati tichatsvaka. Ngatingovakei for the meantime. Anditi ka. Mwana uri kuramba ini nditori pamba ndakaramba. Ini ndakaroorwa mwana uyu echizi wakaroorwa Joni. Endi pendaitotaura naye ari Joni nemurume wake uri Joni. Anditi haizondipe mwana zvokuti ndimuchengetere mwana wake. Wakandipe mwana wake iye ari Joni kune murume wake. Baba ake atange mabiriko wapo akatange nhau dzavo idzi. Ndo akauye uyu. Asvike pamba vakabvite mwana wangu ese akabvite murume wangu wese. Anditi akutanga kuti baba achadizve inobika akubikirwa ngemwana wangu mvura inovapa igeza achageza akugezerwa nei akupiwa ngemwana wangu mwazvona. Ndo waya yaari kutaura kuti pai waya yamaidu waya yo ndini ndakaitenga waya iyoyo ndikaisungirira ndini baba yandasungirira malaini mairi mapfupi akachizotora waya ine ngura ukatarisa waya iyo pane laini ine ngura riya rebe ndo waya yakasungirwa ndibaba ako wazvizwa waya yakutaura kwazi waya yakabve kumushuma ichiuye panenge iri papori pamota nei pakati yange yangu yandakatenga inini ndikauya nero baba ndikakupai mukati mwatenge mari ndikakudzai ndatenge mari ro iyoya ndori ndakadimure waya yakatosungirwa nemaindiriyo kwete inini. Pamusoro ichangani ndoda kupindura manyaya kuti inini ndakarohwa iyo angutofumura chigure changu ifanisikungusikana baba ako mwana kwa baba ako inini ndine munhu wangu anofambidzana naye asi anaurwa kuti audai dzive dzangu dzese dziripo papi handina kumusha kuti kune kwandakatiza ndatizi ndatichodini tichoonetsana ndisina kudini kuzipanana ndizvai. Saka amaini wako iwewe aiti wakarohwa asaize chikochi. Aipo bandizozihambe asi amai angataura kuti mwana wangu uri kuhura iwewe izvo zvazvasingafanira kutaurira baba ngoti baba aiwa asitaura baba ari kutaura dare hembe dzangu aunyeperwi izwani kutaurire mwana aunyeperwi because wakape mwana kuna amai avo amai avo chingete mwana ndoda kujekesa mwana wangu wairwara zveshuma sisangu ndikakumbira unoshora iripo sisangu ndikakumbira zveshuma asi pakuti ndini ndakavakumbira kuti vachengete mwana wangu ngataure chokwadi kuti ndivo vakati vana anogara eirwe zviripo nemuzukuru wavo waigara chinyisi apapo ndikukurire mameseji anokuchita zvese ndakuvhura zvese ndichiri nazvo zvegore racho raatori mwana ndauya akatiti ndandambodzinini ndakakuvhurire mwana wakwenyu amuna asini makati akanditi mwana unogara eirwe zviri kurwawo chinyi ari pano chataza ndo chaanoda ndikatoti oraiti zvakanaka zveshuwa mwana wangu ndakasiya endi mwana wangu ndaizive kuti nhasi unode chinyi school fees inyambori shoma mari yandaiwana ndaidini ndaiwa asi pakuti ndini ndakakumbira handina kukumbira kurwara kwaite mwana ndiwo vakatondizvira imbovira mwana kana uyo ari mumusha akadara navo vane airatidza rudo rwavo kumhuri yavo kumhuri yenyu havana kunge vati aisarudza kuti yauira
vaingotora sei sewani handiziko mutaura muchienda ini ndikuzame ngodawe kuti hatina nechinoshora vakaitira pamwana hadi ndinotenda asi problem yavo vari tu handiti baba avanorova nemukadzi baba vane mazimba ake mukadzi saka munoona kuti vanenge vari ndokufishirana ivo pamwe ndivo vanosiyana agari mumbatso yemanzanisa kana zvichibvira mangwere ngavhure mazino akarumaba zvese ndimazvofoni mangu kurovana kurohwa kwaitwa baba ndakaindivo mai baba ndakarekodha vese mambo kuchida ndinovhura foni ndinaye ndakatozvirekodha kuitira mangwana taikonzese kurwa chii ndakakonzesawo mai ndakasvika baba eizvisukira eizvisukira ndakasvika baba ari vanobikira mwana wangu kuchikora ndakatosvika zvezimai ari basi semazuva ndichaende kupi baba ako atauri kuti handichada mirazvo ndichaende kupi baba ako atauri kuti handichada mukadzi uyu tikati dare harirambandisi vanhu imimi muchisimuka moende kunani kune munyai wenyu maende kune munyai wenyu muchiende kutaura nemunyai atete akariramba dhora titi ukati ano aramba hazvina basa mina ndende kuna mudhara wacho kunorwara ukasvika kwaukanda dhora pana baba angu uwangire kubai kwemarwadzo usadaro pamudhara saka ndoda kuchikurayira macho hanzvadzi yangu handirambi haindi ndakatomboramba wakadzi asi kwete marambire ainokuita iyoyo unofamba neprotocol handitika mafambire wakaita uchienda kooroora ndo mafambire unoita uchienda kooramba hapana munhu unoramba kurambwa wazizwaezvidaro asi marambire acho iwanoda kuita macho kuti wotora hanzvadzi yangu woisuka sechikorobho kudaiso woende konanika kudai handiti kwaungoti chichitoenda kana newewe pfungwa dzako iwewe wakagara kana ana ako iwewe anoti kudini anomboitonga sei mwatobva mwakatonga mudzara mwechitoronga kuti bho zvinoita ndinowina ndo zvawabva uchirova but hazvisizvo mukugara kana unozogara zviya zvanaana ako uyu hangadzi yangu aina basa isiye handiti asi isiye mune zvakanaka zvakanakira kuti iwewe vakatoisiya ichitorarama handiti ka akakusiya uchidini uchirarama zvakanaka izvozvo but chiisiye mune zvakanaka kuitira kuti mangwana petinosangana titengesana ndiri kuitirana handina godo newe handina shanje newe handina chetinoda kuuri dhora ivaramumurandu mumutemo ngarende mumutemo robva ratenderera roiaa asi idini pamusoro dhora renyu ndori nekwirina renyu ngekuti nhau yakaitika apa ndaisati ndasvika kupatsanangura ndakarohwa ngechiro ndiri pamba pavo baba ndakumbire foni ndakarohwa ngechiro ndikadonha ndakadonha kuma9 ndikazomuka kuma3 ndamuka kuma3 ivo zvakazonyatsa kwaundiperera kuma6 kuzosunungwa kudai pendakapepuka vakandibvunze kuti muri sei ndikati zviri nani zvikazi mhai pane zvendaona kuti pane zviri kuitika pamusha panapa tadini tambofamba ndikati ine handina kwendinoziya akanditi kana kumazuva akona ndikati kumazuva ndiko ndinotoziya ngepatinoziya ndikati andipane kwendinoziya kuengezi tikaende kuengezi kuyani taende kuengezi kuya wakandihambira ndarohwa ngechiro uyu pasina abereki angu pasina ani tindoriyayo andihambire kudaro kuningirikira kuenda nekuengezi akasvika akatsanangurirwa wakatsanangurirwa echitoda kuzvitaura iga ungatozvitaura kuti ndakazi chakati anditi akati chendiri kutori nditi ini ndakarohwa ngechiro icho wakatsanangurirwa kumasoro kuzi murume tende midzimu yemukadzi unouyu ngekuti nhasi pamba pako pangadai pakaunganiwa mukadzi wako wakarohwa ngebvuri remukadzi wako pane nhau yezvidziyo pamba pemukadzi wako ndiyo yaunze bvuri raro chini yaro uyu akatsanangurwa zvawanda andingazvipedzisese echida kuzvisanasira chazvitasvika zvekuti nyaya dzemushambao hadzina chekuita nani nenini baba saka azobve kuengezi kuyakoya ndopouya utore dhora kuende kotsvetera babangu kumashure kwazvo mwana wake uyu unotaura kuti mari yemwakaroorwa ndiyo ngeyemombe dzamai edu dzekufa zvataura kuti wakandiroora ngemombe yemari yemunhu wakafa wondiroesa ngebvuri wondihambira ega apedza wotore dhora wandikotsvetera babangu saka hazvichatondijekei
kuti dhora rakanaka here kana kuti chaida pendiri kwandinasi kuzvizwisisa. Ndati ndizvitaure ndazogura ndisati ndasvike padhora nomudhora ndachiende kumunyaya rizodai rondopetuka ririyo here rakambomira sei dhora. Ngekuti munhu unoramba unoda yakanditaurira ndaiyapo pabasa pamutabara baba ndaiyapo ndichobva baba ndichienda mazuva ano topedzeka chara ngoti mazuva ano kwakunyanya kukasika kusvipa ndakapuwa imba yekurapa kubasa. Atingaroti kuti dhora rakanaka rinoti atinoti kuti rakanaka iri dhora renyu kwete changamirire da nyaya inei tingandotenderera ndakuzwa hangu pari kutaura naye but manyorere ndamboita hangu mafacts avo vanhu pane nyaya nofunga ndichiteere nhoroondo yavo ichibvunzisa babaya pakuroorana kwavo kusvika kwese nekwayaende kugara. Mudzimai wavo wekutanga nhaka yake isaifanira kusangana namai ndo tingaswera zvitape zvikamera kana ndo zvindaona ini ndazozwa hangu ari kuzvitaura but zvitape panze apo ndakataura kuti dambudziko ka zvinhu zvakatora babaya kuenda nazvo mai aichiramba ndo zvakukonzeresa tingataura hedu zvakawanda tikapoterera but chokwadi uri kuzvizvinokwese mai aikubvunzai mukadzi wenyu mwakazodini mukadzi mwakazo nofunga ndazvinyora kanokanaka takupapepa kureva kuti root cause ka mudzimai wenyu nezviro zvamakazotora uko mukaendese chechi2 pane pabvunzwa ndimutape kuti pastanding yepano mai kana akafa mudzimai wenyu wekutanga akuziva kuti standing yako zvinoafekta futa nokuti aimubvunze kuti ngatitange pedu panyowani mukati ngepano saka midzimu nezvese munhu chinofa inyama but zvinhu zvako uri kuzvisa dai makangopa ana avo zvinhu zvavo zvisikaafektai muno handi kuti hamusi kumuda mukadzi ungodairai muri kumuda mukadzi zvikubvunza mutano but mhepo yamai kuri ndiyo iri kuvhiringidzai kuti wakatora zviro zvako uri kugara pazvinhu zvangu ana angu ari kutambudzika tikangozwisisana ipapo problem yese Mzuri mama. Ichokwadi chamuri kutaura baba. Ichi ndicho chokwadi. Panoramba vanhu haarambani ngekusundana, anorambani mumwoyo. Saka isusu vanhu hairiya mumwoyo dzavo hatimumba isusu. Handiti? Inini zvandaifunga inini kuti zvindijekere inini sehanzvadzi yangu. Inini zvandaifunga. Wakagara nehanzvadzi yangu pamba pavo pari padono istendi yake. Handisi kuramba handiti? Inini kuti zvindijekere zvandinakidza ngezvekuti ari kuti akatoone pekuti adini agara. Saka inini kuti zvindijekere mukwambo wangu handitika toda kuzotekesana mangwani ngaaende ovake ka 2 rooms hanzvadzi yangu iende kogaremo ngekuti iri mangwani uchazonena ikotaimira ndinozviziva. handingembe ndataureka kuti ungangomusandidzira usangireko kuti adini ndataura ipapo ando mwakereka 2 rooms nekuti atukutire tikaenda hekumutemo manje pamusoro tikaenda hekumutemo zviri kutaura babaya kuti mai hazi kushanda property kana mati hamusi kuchada tomboti ida hamusi kuda 50-50 ikaitwa mhatso inotengeswa sei moshare neproperty bcause akashanda saka imi munonga magara dzokera 50% madii mangowirirana mashandiro akaita mai mukugara kwakanaka kutaura kuti akutana harambanisi pamwe mungangofunga kuti mukati hamuchadi mai ndimabhenefitei as long makagara navo mutemo ndozvokutaura mazuva as long makagara nemakore avo hapasi chiri penyu mwega toda kutaura mutemo zvaunotaura hapasi chiri penyu mwega